masoja. Okay, pana kuti tongo ari kurohwa sha. Ngatidzikire kuti. Coach baba. Madi coach baba. Kumani? Pane zviri kwa mazuva. Mfana wangu urikuona kwarubva nako. Baba. Pisa mfana wangu ndatokuna yamujidaiso ndakati apa mwana zvakarongeka. Chiwo cha baba chiwo. Masoja ari kurova vanhu baba kutona zaisi kupindika zvokumhanya. Ukuna patona izvozvo. Kana sina bhama raJah Prayzah izvo military iri kubava. Apa bhama raJah risikuwanika zvokumhanya. Musadaro zvichibaba. Ndikuudzai. Risikuwanika zvokumhanya. CD racho ka. Mutorida. Urina bhama racho. Urita 5 wire izvozvo apa ndatongosangana nemunhu ani pani. 5 wire. Ndapiwa ne 250. Baba maichita sei baba udziwani. 250. Mimi na madam kana vanayo. Bali bhama raJah Prayzah. Aiwa tipika chibaba notimi. Bhama raJah Prayzah. Tikutorida sha. Mune 250. 250 chibaba. Mune 250 budisa mali. Matogona baba. 2 ibude mali. Budisa 2 ena. 2 mune mali. Ndikotimboona kuti irimo. 2 ibude. Budisa mali. Tine waya sha. Tine waya ane waya. Aiwa budisa 2 waya racho. Bepa ne waya. But Prayzah natenga ni CD iri ndo banda kutenga movha mani pawaya. Aiwa ndio ilipo kana. Kumana kamruza zvita military ro. Toda utopinda. Unozeka? But baba kuna shibude ro ndi pawaya. Baba mari kupisa. Baba ndio yanga iripo. Iwe baba mari kuanga ni 5 waya patona zike. Apa ndatomhanyiswa ni 250 ndakuti chindipa 2 waya pa 250 yacho na uchada. Manje baba tatisina na mari tada tunotsva. But madam yako ina mari ere. Aitona na mari. Vanga secha ina mari ere. Aina na mari. Aiwa atoni. Muna mari ero. Irimo. Irimo. Wakusecha mari ero kuti baba. Baba kana musingade chindi ndikupai waya renyu moni baba mara. Aiwa, ndikupai ka waya renyu ndikupai. Andini ndikuda kuona kuti ningi. Bari chakasukira. Chi chakasuka nechi baba. Patonasi chakatsukira izvo zvine military. Mahora kana usina bhama raJah Prayzah izvo zvizvi. Mawani iwe bozi urikuona bhama raJah Prayzah ka ukatongorwana chete watopinda mutonazi akudaro izvi ndokudza papera kuti baba makudima amene moita seko panyaya mari kaparadai mumweya mai unenge kamsano tanotora kubenki baba to mune mari kubenki benki baba mune mari atomataza saka zvota kuita ka ini ndosara nechibhei banditi yo tase umhanya nebhama then wewe utora chimoko chako pateni uchienda 100 yangu kuti kudaro aiwa kana baby chingomhanya chingomhanya bosi chingomhanya iwe